Right, mastreets social media, social media, mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kuita sei, ndinotobhara foka muofisi. Nokuti ndopabasa pachona zvikuru, mabasa akadi, mabasa akasiyana edu ndeye mastreets social media. Aiwa, ndinayo nyaya ndauya nayo yandoda ndinge ndinokuzivisa kuti zvinhu zvaswera zvichiitika, kana zvakaswera zvachiitika zuro nazuro riya. So uchiteerera kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV, kana uchiripo ungobaya subscribe button, obva watena on your notification bell kuti pega patinouploada mavideos, pega patinouya nenyaya dzichipisa, you will be notified. Also don't forget to like and share our videos. Handiti unongobaya like, kana wabhoikana nezvatiri kutaura unobaya chakadaiwo. Azvirambidzwe futi ndosaka chiripo. Ndichitoti zvikudii kwese kwamuri vazukuru vangu. Vazukuru kuSouth Africa uko muri safe here. Handiti be safe vazukuru. Handiti because gunman anenge akuita tunhu twake zvinezvi. Gunman akuita tunhu twake. So vazukuru ndakabva ndasanganawo nemufananidzo waprofeti. Handiti your prophet not vangu inini. Muprofita wenyu, not vese futi wevamwe. Handiti kwandiri is a comic prophet Java. Handiti muprofita Passion Java. Aiwa, anaye mufananidzo ari kutenderedza waakaratidzira his new haircut. Handi haircut zvine kati muside and then nekakurukwa panapa meno his new looks. His new looks yamuri kungoona iyoyi, munhu wamuprofita, role model, munhu ndeuya uchemerera kudaita number 1 influencer. Mazvona zvanoinfluencer vana. Handiti ndofunga muri kungozvionera. Hatisi kuti zvakashata, mark my words. Handiti handisi kuti kurukwa kwakaipa because nenondoda kuti pane mufesi wandakatotaura naye ada kutondidimburo dread. Handiti muchatozoona kule vane tumarasta. Ndozvandoda kuitawo. Hazvina kushata, but tiri kutaura kuti mucommunity yedu yatakakurira isusu yatinoziva, munhu wamuprofita, munhu wamufundisi. Handiti hatarisirwa kunge achiita izvo. Handiti pane zvinotarisirwa kumafundisi nezvisingatarisirwa. Hatisi kuti ndo zvinomezha kupinda denga. Aiwa, zvedenga ndezvimwe. Zvedenga tinotonobvunza kuna profeti Madungwe, ndiye anotiudza kuti wapinda vasina, of which for now muZimbabwe hapana muZimbabwe ari holy chat. Ndofunga makarinzwa rakataurwa naprofeti kuti hakuna ari holy ozvinezvo, hapana akarurama kusanganisa naJava. Munhu akarurama chete kandi Prophet T Madungwe, nekuti ivo havaverengwe pachat parighteous chat pano pasi, vanoverengwa kune rekudenga. So amene kuti munozvoonawo sei vazukuru, munotiwo kudii naProfeti Passion Java vakarukwa vaneka hesta kuti ari mufundisi wako wongozoona ndoya atoro mpana anoda mbiri. Passion anoda zvinhu. Passion anoda zvinhu. Dzoenina panga kamuzukuru wangu, but kukurira munhamo kwakaipa, kukurira munhamo kwatakaita handimunyanyomusvora because handisandaita mari. Pamwe ndikaita mari ndongotozoitawo sezvaari kuita izvozvo. Aiwa, ini ndiri kutaura pfungwa dzangu ende musandisvoore nekundituka. Handiti kutotaura nezvapashoni ndinotomufarira, mamusingazvizivi izvozvo. Kutotaura nezvake panapa ndotaura zvevanhu vandofarira. So kutotaura nezvapashoni ndiri kutomuita kutoti brand rake rirambe ichienda mberi. So musazonituke because ndodzorera. From uncle side, the only Zimbabwean uncle, hanzvadzi yamai venyu vakwewo vakatotarisa richiti much love.